Ukama hwevanhu nembwa hwakabvira kare. Kare chaizvo. Vanhu vachienda kunovhima nembwa dzichivabatira mhembwe netsuro. Hauna kugumira ipapo ukama uhu. Wakaendera mberi, munhu anochengetwa pamba pake nembwa. Usiku mbavha dzikauya dzinorumwa nembwa. Asi kunyange zvazvo paine ukama hwakasimba ihwohwo, pane kakusatrustana karipo. Ndosaka uchinzwa paine kakushorana. Zvichinzi uri mbwa yemunhu, munhu anenge akutorijusa munhu ka kuti iwewe kana wakunzi uri mbwa yemunhu, munhu anototsamwa kuti sei uri ndita imbwa, asi imbwa chipfuyo chinogara nemunhu. Naizvozvo nekakusatrustanaka, imbwa inosvikira chimwe chisteji chekuti inowanikwa yakudya tsvina yemunhu. Ndozvinonyanya kuita kuti ivengwe. Asi hamheno kuti chii chinozoita kuti munhu asade nyama yembwa. Nekuti kunyange zvazvo imbwa ichidya tsvina yemunhu, huku zvakare dzinodyawo tsvina yemunhu, asi huku remains favorite panyaya dzekudyiwa. Saka ukama hwembwa nemunhu ukama hunoshamisa. Mutungamiri wenyika vamunangagwa vakati vanhu ngavadye nesadza nemapotatoes nemaveji kuitira kakubvisa vanhu kunyama. Asi vagari vemuextension kuwadzana extension vafunga kuti aa, izvo zvikutaurwa nemutungamiri wenyika ndezvake, isusu kuno kungatiite zvenyama. Ndokubva vateerera Alec Macheso na Tryson Chimbetu kambo kavo kuti sadza remaveji, aiwa hatizvide. Kubvira makare kare vanhu nembwa zvine ukama hunotyisa. Imbwa dzaishandiswa kuvhima mhuka dzesango. Kunyange zvazvo imbwa dzichitichengeta, hatina kumbogara tapa chipuka ichi rukudzo. Ndosaka muchinzwa vanhu vachitukana vachiti uri mbwa yemunhu. Vamwe vagari vemukuwadzana extension vafunga kusunganidza ukama hwevanhu nembwa, izvo zvavakuisa upenyu hwembwa panjodzi. Vavakura imbwa vachitengesa nyama vachinyepera vanhu kuti imhembwe. Ivo vanhu nekudokwairira nyama dzemhuka dzesango kwava kutenga. Upenyu hwevamwe vakaita misikanzwa iyi kutaura kuno kwatiri kuita huri panguva yakaomarara mushure mekunge vazvambaradzwa, apo pakabuda chokwadi kuti gango rainge radyiwa raiva raboki. Pakuda kugovana mari ndipo pakazoita kuti nyaya ibude, sezvo vasina kunyatsowirirana pamugove waifanira kuwanikwa neumwe neumwe wavo. Vagari vemukwadzana extension vakaoma mate mukanwa nechiitiko ichi. Regai tinzwe kune avo vakadya nyama yembwa iyi kuti yaiva sei. Ndinoumbe weshamwari yangu ndakasvika ita sei achidyawo sadza. Vaandisichi yatese yatidye sadza. Ndau dzati nyama yeyo kugazwa nyama yemhembwe. Vadadyika chi sadza. Tapedza kudya sadza ingori musi weTuesday. Wednesday, Thursday, Friday. Saturday vanhu hero. Ndopatakazonzwa kuti hanzi nyama yeyo yainge iri nyama yemhembwe. Tadadya. Saka iwo pawakazozwa kudaro zvakamboringa mumaindi here manakiro embwa nedzimwe nyama wakanzwa zvakamira sei? Kuringa mumaindi vangu zvakaringa pakuti zvakatombondivhiringidza brain kuti Saturday yacho pandikainzwa nyaya yacho kusvika Sunday maniyo ndinana chimwe chinhu chandakati. But maya nekuzofumbawo semunhu ka ndazonyatsoona kuti haa zvinhu zvakatoitika zvakatodarika plaza zvakatoendawo kwazvakaendawo. Yenakere munozivawo testi yenyama ka zvainenge ichiitayangufana nebeef pataidya wangodyawo chingo ndikudya beef kasi pfungwa dzako dzei chingo ndikudya beef. But kana unzi dai wakazoudzwa manyonzi imbwa ipapo ndinotengeserwa ndakasangana navo pamusoro apa. Iri kudhafuremu reisati yachekwa yachekwa mbapo ndobva ndati ngatione nyama yako. Saka chachiri pakati pane chitaka ndikati ndipo ndinombondonzwa kuti zvakamira sei. Ndobva ndachitonza chitaka chiyezvi zvikanditora ndobva ndatora
Lakawanda, lakalozha pupu zvekutengeswa kwembwa ichengeta pakapa. Nanhasi muridzi wembwa iyi akatsamwa nekurayirwa embwa yake iyo yakasuka mikanwa mevakawanda. Kune awo vakaita izvi amene vakapona takashanyira umwe neumwe wevananya kushinwa ava tikanzwa kuti upenyu hwavo huri panguva yakaoma kuchipatara hakuendeke nekuti kunodiwa police report. Vese vakaita unubu uhu hatina kukwanisa kuvaona sezvo vainzi havapo padzimba neveukama. Saka sezvazviri muri kuronga kuita sei? Baba wasenzi akusha. Handina kana mwana anosenza first born. Naiwe tende. Aneso anezvataura iko. Hapana chataura. Bada anokuwara here maonera makamita? Bozi mwa wakakakuwara uko. Aneso. Nezuro ndakatosvika manheru. Ndikatobika. Akadya kuti ndichione kuti pane chakaitika kwaari. Handina, handina kuzoona, handidi kunyepa. Akatodya sadza. Ndikati imagine nhasi ndakaneta ndamukira kuseni kuenda kuchechi tinopindira toenda kuPhD. Saka unotomukira ka wakuzodzoka amandiro nenyaya yetransport. Ndakasvika kuma9 panapa. Ndikasvika ndikati ine pfungwa dzangu dzaida kuti ndingobika tichi ndirare. Ubva ndazoona mumwe mukicheni mune raiti. Ndikati anesu uri raiti rare. Ndikati haunozodawo ndisina kukuona iwewe ka. Ndikadai ndisina kutombobika nae ngobika ti ndoita sendora nekuti ndakaneta. Kunyepera ndamboona chandingati paari. Ehe. Kuseni ndikatoti urimwe here zvikanzi handirimwe asi ndichaita sei ndichabuda. Saka ndabvunza munin'ini wacho ndikati anesu abuda here zvikanzi atobuda asisi mumba make. Takataurawo zvakare nevagari vemukwadza neextension avo vaive neumbowo hwezvakaitika pazuva iri rakadyiwa imbwa. Chakaitika ndechekuti pakauya kanyama kanga ari bho andikanguva dzaperapera mungozati iko zvino zvinyama yekudhura haisi kutengeka. Saka chakaitika ndechekuti vanhu vakangotora kunotengeserwa tepechi yenyama vachinzi nyama ichi yemhembwe inonzi bush meat. Saka nguva dzaperapera vanhu vakazoziya leta nyama yatotora kutodyiwa ichitora kunotengeswa kuma15 years bayazomunzi 12 years vanhu vovatengeserwa yenyama ichi yembwa ndozvakaitika. But keto ndika bush meat tiripo tikanga kadhesikwa chi bobo komana vakuvadisisi takatovaona vakapfuura apa pasera apa vachibva pamusawa vakatotakura saga ndobva ndatobvunza kuti muneiu havana kugoni vakangopfuura vachinanga vakadai andakuzoziva kuti vakafamba sei. Ziva kaita ndechekuti hanzi vanhu vari kuuraya imbwa kubva ari kudya imbwa zvimasoro zvacho nezvimakumbo
Vakaenda nayo kwemukomana anonzi Peter Makaza wekuma 11 vasvika naikoko vakamuziva kuti nyama yeye mhembwe iye akabva atora lifa vatanga kuti lifa ndeyangu saka zvinonzi nezuro ndopa akazobika lifa here lifa yakabva yasviba kuita black ndopa akanyuma kuti ah lifa haidai so ndopa akatontorwa wakomana vari vavira G.I. Joe na Anesu Bhunu vakarohwa vakabvuma kuti zveshuwa takavhiya imbwa tika kutengesera nyama yacho ndo information yandiri kuziya iyo but nyaya iri confirmed kuti zveshuwa imbwa yakavhiyiwa nevakomana vakatengesera Peter akadya nevamwewo vanga vari ipapo pamba pake imbwa yakatanga imbwa imbwa kutengeswa kwaita yakanzi imhembwe kwete mbwa handiti yakanzi imhembwe musoro wakakandwa wakakandwa zvese makumbo chinzi imhembwe akazotaurawo zvakare neruzhinji rwezimbabwe kuti vatiudze mafungiro avo pamusoro penhau yekudya imbwa ava vakadya vaiti vainakirwa zvavo ko chii chinotitadzisa kuti tinge tichidya imbwa haindiri kuti kana nyama yembwa taikwanisa kuziva vakadya nyama yembwa kuti yainakere kana nyama yembwa ainakaka ndachona zvaikondinyuva chidyiwa zvaite somapucha semuri kunguva kuti imbwa dzidyiwe kana dzakatombodyiwa nyama yacho yakaita sava kuti kana dzatinonakaka ngaingodyiwa ndinenge ri nyama kana isina poizeni nyama ngaidyiwe ko mombe nembudzi tozvisiyire tichizoenda kuimbwa zvese handizvipfuwo here zvose zvinochengetwa navanhu mbwa inorwasadza nenyama saka yangufanira mombe inodyawo sora saka zvese zvinongodya chikafu chiripo arangodyiwa asi imbwa inodya katsvina yemunhu aiwa kuno kune matoiretsi kutaundi kunoku tinoflash kouko inodya futi isusu hatidye imbwa imbwa inotichengeta kana takarara vanodya imbwa machina hunhu hwavo haisi tsika yedu isisi tsika yedu isusu imbwa inotichengeta imbwa tinopa mufananidzo semupurisa inotichengetedza
Saka imbwa ati kwa atidye imbwa. Ko vanhu vanenge vachitengesa nyama yembwa saizvo muno vaona sei vana? Vakashata vanhu vavo. Vanhu vakaipa. Chandingangoda kunyanya kutaura nezvazvo zvaunoda kuti vanhu ivavo vakaita uno kuti vangatengesera vanhu nyama yeimbwa aka. Vanofanira kutongwa nemutongo wakapfurikidza because imbwa hainganzi usavi nokuti isusu tinoziva kuti imbwa inotichengetedza nguva zhinji especially manheru takarara inogaidha pamusha inotiudza kuti kunze kwakamira kwakadai saka kana wakutiti munhu uwanike uchadya nyama yeimbwa ka zvafanira kuti watodya kana munhu ndo zvimwe chete zvakafanira munhu anorepa mwana wake zvafanira munhu arepa mwana wake chokwadi because imbwa chi haingatarisirwi kunzi unganzi usavi zviri nani kutotsvaka mhuka dzemusango kwete kuti wodya imbwa yatinogara nayo pamusha tichichengeta bosita zvangofanira kungota kuti imbwa kana tine imbwa pamusha ka ndichitongototi nditori nemumwe munhu anotondiudzawo zviri kuitika especially kana ndakarara muri ezimbabwe tine mashoko atabva mukutambira izvezvi tisati tatokupai nhau iyi hanzi mukomana uyo atakataura namama vake ava aashayika hanzi anga atakurwa akaendwa naye kwamurehwa kunova ndiko kumusha kwavo uko asvika achibva anwa mushonga wemakonzo ndiyo here nzira yatingafambe nayo veukama kuti tingasvikire kutya mapurisa kusvika tizosvika murufu ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupa isvondo rino kunyange zvazvo tazopedzisira nemashoko anosuwisa musakanganwe zvakare tosubscribe to Drumas Media tinoramba tichikupai zviri kuitika munyika yezimbabwe nevakatikomberedza kubva munyika dzakatikomberedza kubva kwandiri Andrew Neshamba nevese vanoshandira Drumas Media tinoti muve nenguva inofadza musakanganwe Drumas Media taking you to another level.